Creative Studios. It's all about business. Muchidama wedding and family photo shoots and a good quality. Contact Creative. My business address Muchida Kushamidzi Rombasa. This comedy was sponsored by Solartech Computers. Visit them on suite number 9, first floor, Mare Building, Mutare. To contact them, dial on numbers below. Investing in technology. Ndakafara kwakanakidza kuno. Urikuona outside uko. Iyi hotel yakakura saka tairova maround. Ona. Sawira. Kurize. Very. Vakatira. Zviruvaye. Zviruvaye. Handisika. Zviko zvawakutangoni flu chi? Zvefulu zvatotaura kusawira usadanifungisa zvinhu. Ndatozvikanganwa but usadanifungisa zvinhu zvakadaro. Wakurutonhora kamazuva. Fulu yacho yakabva pano pamba pako pana. Pano? Kose. Mazuva anga wasimbaya 3 days. Ukazva kokani pafulu. Very. Flu inogachidzana mumaoko here. Musada kutaura zvakawanda ndiri zvokutaura zvine basa. Ikozani makani pafulu. Saka ndachana kuti ini uindavira wangu ausavira wangere saka uchiri usawira here kana makutaura zvinhu zvamusingazivi savira wako ndakondaika ichikuona zvindawatokauya iwe mozara bo iwe makupanana fulunda ndamavheri panamavheri haumuzivi here. If you unfilter the degrees of elephantism you bore me but me not bore you. Iyo mavheri ndisawira wako wanzwa ndakamuziva makapanana flu sei pamusoro ndadzoka zvefulu zvinani makaisha chitauro changu ndakangana chitauro changu pana mambosiya chitauro here hatarira mumba mambopinda mumba here vamavheri chitauro changu chemeruni chacha chinofana chakasara mubedroom menyu tarira mumba menyu neiva mavheri miyedzo here chii? Haisi miyedzo chitauro handina kutaura. Chitauro chachapinda nani mumba pambopinda mumba medu here. Handina kuti ndiri kutsvaka miyedzo ndandiri kutsvaka tauro. No problem pachedu Sawira. Munokuzobetsera kutsvaka munhu. Asi nonga ndichikumupa papilo. Imi munakwanawo imimi. Iwe. Akasiya tauro rake sei pana? Majokes iwo mavheri haumuzine majokes. Majokes? Urikuona ngepanapa pa-street theater here pana? Aiwa matambire enyu amunenge. Matambire chini ndanga ndiripo here. Iwo mavheri haumuzine. Nyaya sorry Sawira ndongabeta sei nodzoka dzoka. Zvitaurwa no problem. Munosara munongozotsvaka nguva ne-free time yenyu. Mazowana nguva rinodhura tauro. Munongozondipa kana rawanikwa. Ne mutori serious? Sawira ndangozira ndikutaurire. Tsvaka rekeni pano panda rekeni pano. Rekeni yechi? Ndikutaura Sawira munoshandisa rekeni here. Sawira tsvake rekeni. Zizira kaita pamusoro pemba apa. Kuma-12 dzousiku wotenda ndiveri majokisi enyu akawandisa vedu munoziva kuti murume wangu haazozvinzwisisi kutaura chokwadi. Andikutara majokisi. Aiwa. Utsvake rekeni. Apa pade kuti ndandine rekeni musiyo kuma-12 1. Ziziraira pamusoro pemba pakapa. Waida ndakaona ndauraya zizi. Asi ndimakauya naro zizi racho. Zvekuti wakaenda ndebe. Sawira utsvake rekeni. Zvitaura zapa tsvaka rekeni. Tsvaka rekeni. Mira iwe usatedzeri mavherivhera. Zveshuwa mavherivhera. Uchatsanangura zvakanaka. Aiwa mavherivhera haumuzivi here. Mavherivheri munhu anikuita majoksi kutaura chokwadi. It's all about business. Muchidama wedding and family photo shoots and a good quality. Contact Creative. My business address Muchida Kushamidzi Rombasa. Contact Creative. Creative Studios inobika mavideo photo shooting and editing. Ngoravira recipe yauzosiya futi. Kuchajura zvinonaka semuchero weEden. Creative Studios inobika mavideo photo shooting and editing. Ngoravira recipe yauzosiya futi. Kuchajura zvinonaka semuchero weEden.